Streets social media man ndiri boss anditi I'm Zimbabwean ndini boss pagame iri. Also ndiri referee, ndiri the only Zimbabwean uncle, ndinawo maphotos ari kutrenda. Mamwe tamatora ku fashion police andoda ndinge ndinongokuratidzaiwa zukuru kuti zviri kutrenda, kuti vakomana vechidiki vanga vakarowa fashion yakaita sei. Ayo maphotos anongori 2 mapics 2 evapanhu vechidiki andoda kuti ndikuratidzei. Imo komenda ku comment section kuti munoona boy repatuma dressing turi kurohwa nevapanhu vemazuva ano. Imo kukomentiudza comment section. But ndisanda kuratidzai uri munyowani kutanga kuonawo Saint TV. Aiwa mukana uripo subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you'll be notified. Chiti zviri kufamba here kwese kwamuri. Tichivimba kuti zviri kukufambirai. Maphotos achona rekutanga nderino iri. Vafana vechidiki avo. Zvonerei mazukuru mabhebhi, munoti kudini? Ndinoda macomments kunyanya emabhebhi kuti ndimuri kuitirwa zvese zvadidi. Mukaona mabhebhi achichena vane achichenera mafesi mukaona achiita zvidavado zvekudai vanenge vachiitirawo mabhebhi. So munoti kudini rekutanga? Rechitu rachona nderiri. Zvonerei vasikana vakomana didi. Zvonerei kuti munomaona sei mapics avo. Munoti kudini nedressing idzi? Tine kwatiri kuendere senyika nemapfekero anoita panhu vechidiki maza. Pane kwatiri kuendere senyika gentlemen. Ngatitaura nechokwadi. Comment section is open for everyone, so just comment or like nekushare this video from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Chidi, much love.